Ndinokugachira nemufaro pano pachibanda media. Tiri padare pa Sekuru Mutenheri. Tauya kuti tikurukure navo, tinzwe mashoko avo. Ndio vane nyaya yakamboita mukurumbira kumashure uko yemukomana wekuzonzi aonekwa achirutsa matumbu. Regai ndisakwanzire mashoko. Regai tinzwe zvizere kubva pana Sekuru. Sekuru chekutanga ndoda kuti muudze muri Zimbabwe nekuti muri kuonekwa live pa TV kuti munonzi Sekuru ani. Icho kwadi muzukuru. Ini ndinoitwa Sekuru Mutenheri. Alright. Sekuru Mutenheri. Zvimwe pane watanga kukuona inhasi pa chivitiviti. Vanoti tinganzwa here nhoroondo ya Sekuru Mutenheri. Nemamwe mabasa vakamboita kumashure uye vanonyanya kushanda nematambudziko akaita seapi neapi. Panhoroondo inobvira kwandakaberekwa kana kuti kwandakatangira basa. Regai titi zvimwe kwakatangira Matare. Chokwadi. Yeah. Chokwadi. Matare ndakatangira kuMangura mugore ra 2017 ndipo ndikatanga Matare. 2017, 2018, 2019 ndo pamandibvunza pai muchiti takanzwa kunzi kune murume akarutsa matumbu. Yeah. Murume akarutsa matumbu yanga iri nyaya yekupikisana. Kuti pakanga pakuratidzana masimba pakati pake nedare nasekuru vasvika pandiri. Murume uyu anga akadya vana vemunin'ina wake ndopakabvira nyaya iyo. Saka mukupikisana ndopakanzi chimira ndichikuratidza masimba andinawo nasekuru kusvika aizorutse matumbu. Alright. Ndichaita sendinokudzorerai kumashure zvishoma. Zita rekuti Sekuru Mutenheri rakatangira papi pamudzi wapo? Zita rekuti Sekuru Mutenheri rakabvira pakuti pane zvese hakuna chaitika chaisakwanisa kunge chichipushwa mudare. Zvese zvaiitwa zvese mudare hakuna chaisayambuka. Munhu aiuya aiyambuka wesaidi pakanzaiwa nasekuru aisvika kati waendenzi Sekuru Mutenheri. Asi vazhinji vanoziva kunzi Sawira ndiro vanonzo kushedza naro kuti Sawira. Asi Mutenheri ndo zita racho ravo Sekuru. Alright Sekuru. Pane vanobvunza kuti Sekuru matambudziko avanonyanya kushanda nawo ndeapi? Ndichakumbira kuti mudonongodze. Kana kuri kubirwa tobva tatobata pekubirwa topedza napo. Kana iri nyaya yedzimba tobva tabata pedzimba topedza napo. Zvino rondedzerai tinzwe Sekuru. Panyaya yekubirwa ipapo ndinogadzira. Panyaya yekubirwa tinotuma zvakasiyana siyana, tsoko kana gudo. Asi tine mutumiro watinoita wekuti pandinotuma ichocho chakauya kwauri chinokwanisa kuonekwa newe uri mumwe chete. Hakuna vamwe vanochiona. Chinokushungurudza iwewe Nyakuba. Ndo chatsanangura kuti ndiri kuona zvakadai zvakadai. Alright. Ko ndeapi mamwe matambudziko amunobatsira Sekuru asiri embavha yekubirwa? Matambudziko andinobatsira akafanana nevanoshayiwa mbereko. Vanoshandiswa neurombwa. Misha inenge isina kugadzikana nekuda kwokuti vanenge vakaromba. Ndinobatsira. Touya vakafanana nevanenge vachitsvaga madzinza avo vasingazive kuti dzinza rangu riri kupi. Unobatsirika. Touya tinobata zvakasiyana siyana zvakafanana nezvinenge zvingoenderana kumhepo kati mweya yakaipa, mweya inoshungurudza ruzhinji mukurarama ndinobatsira. Alright. Zvimwe pane anenge achiona chivitiviti Sekuru ari mhiri kwemakungwa. Anoti ndinogona kuremerwa nekuyambuka kuti ndiuye padare paSekuru. Anobatsirika sei? Izvozvo tinoita zvezvo kuti wakauya kana wakanga uri kwauri wakataura nevakomana mudare vanogona
kubatsira sekuti zita rako kana mutupo wako tinoshanda nazo. Kana wanga uchinge wabirwa ndizvo tinoshanda saizvozvo. Kana zviri zvemadzinza unokwanisa kutora zita rako nemutupo wako tumira kune vakomana vanenge vashanda mudare ukwanisa kubatsirika. Ndakasvika ini ndoita zvandinoita kuti ubatsirike. Tine zvatinoshandisa muno mudare. Alright sekuru, ndichakudzorerai zvakare kumashure zvishoma. Pane nyaya yakambotenderera mudzimai ainzi aonekwa akavata paguva kana ndisingakanganisi vainzi vaRoy. Tirondedzere kuti zvakafamba sei uye nyaya yacho yanga iri yei, chii chakaitika sekuru? Nyaya iyi yakaitika iyi yanga iri yekuti pakanga pafiwa pamusha kuChinhoyi. Ndokubva tashedzwa ikoko ndokusvika ndobva ndagadzira. Vazhinji vanoti ndakasiya danda, asi danda yangori shamu yandikasiya paguva. Yanga ndakasanganisa upfu nemushonga wandoshandisa. Ndaisiya paguva ipapo kuseni pakamuka paine mukadzi mumwe chete. Tobva tashedzwa ndokusvika ndobva taita zvatikaita. Rechi2 ndobva kwamuka kuine mumwe futi mudzimai futi paguva iroro. Rechi3 ndobva pamuka paine mumwe. Rechi4 akatanga kubatwa akabva ashayika kufa. Ndozvakaitika paChinhoyi. Alright. Alright. Yemukomana ndakazoisira munzira. Yakapera sei wekunzi anga akurutsa matumbu. Yakazopera sei uye yakazosvika kupi? Uyu murume wokurutsa matumbu vakazoti endei kuhurumende katiti kumapurisa. Vasvika kumapurisa vakasvika ndobva kwanzi endai munotora sekuru vacho. Kune mapurisa akatumwa akauya kudare kuno. Mapurisa auya vakabva vati sekuru tiri kukudai kupi? Kukamba. Ndobva ndaenda kupi? Kukamba kuye. Ndasvika ndakatsanangura kuti aiwa izvi matare zvinoda kuti tiperero mudare. Tadaro zvakanzi nemapurisa aiwa takuchikupai tsamba yokuenda kwamambo. Ndobva apuwa tsamba. Apo paakapuwa tsamba anga asingaoni. Anga abatwa tsvimbo. Uku achiti miri yake ichita zvakanaka mushure monge tapikisana. Ndobva aenda kwamambo. Ndobva ndachishedzwa ini kwamambo. Ndokusvika ikoko. Ndobva atsanangura kuti aiwa iye aiti ndakambonyekedzewa. Asi kwangu siri kutarisa kumbonyekedzewa. Yanga iri yekuti aisada kubuda pachena kuti ndiye akapedza vana vemunin'ina wake. Alright. Mambo Magonde tota ndalibata Mangura neLions Den zvichidzika kudai. Ndiye mambo wacho mambo neMagonde. Ndiye kwatakashedzwa ndakaenda ikoko. Kusvika kwasitwa vamwe ana chiremba vakauya. Vakatsanangura kuti aiwa vakasecha pamwe yawo. Vakaona kuti aiwa ndizvo zvaari muchinda. Ini ndakatozoona kuti andiripe nezvaanga ari. Munhu wanga matambudziko asada kumubatsirawo. Wozanga andishandisa nguva yakareba nechifamba. Ndobva atozongoonekwa ari ndiye anga akabata. Saka mambo wakazogadzirisa sei nyaya iyoyi? Matsananguro wakatiwa nyaya iyi namambo. Mambo vakatsanangura vachiti kumunin'ina womuchinda uyu. Uri kuona kuti wakadya shuwa kutsanangura kuti wana nachiremba vana vemunin'ina wako. Asi chaakuda kuitika pauri ndiwo uchibhadhara munin'ina wako mombe imwe chete nembudzi imwe chete. Uchibhadhara munin'ina wako pakumutadzira kwaukaita kwakamuita. Nokuti urombo hwacho hwomuchinda uyu akautora vachita sekunge ari kuda kubatsirwa. Ndobva atora munin'ina wake ndokumisa papi? Ipapo. Pakuti abatsirwe iye mukoma wacho anga ane chivanhu changa chiri paari. Asi munhu aida kugadzira chivanhu chacho ichocho ndiye munhu aitomurombesa. Saka munin'ina akati ko inini tarisaone vana vangu vapera nokufa. Dambudziko riri kunzi kubva kwamuri mukoma. Saka akangonza mambo aiwa pakubata kwaitwa zvauri izvozvo ino ubhadhare ubhadhare munin'ina wako. Ini ndakatadzi ndikwanisa kubhadhara ndakati aiwa iwe usabhadhara bhadhara munin'ina wako. Nokuti ini andamubatsirawo chete asi anga anopadukira pakumubatsira kwandikaita sei kwandikamuita akuti ndamumbonyekedza. Saka zvindoona chiremba vakati wandei vakasvika vakagadzisa nyaya yacho
kusvika akaonekwa shuwa anga akabata bata. Alright. Munguva yatiri kurarama munyika ino kune madzimai nana baba vasingagutsikani vanoti gumbo mumba gumbo panze. Kune ari kusangana nedambudziko rakadaro, munomubatsira sei? Ya, nyaya yekutsanangura inyaya inoitika mukurarama kwavanhu, asi zvatinoita tinoshandisa miti yakasiyana siyana pakuti uchengetedzewo mudzimai wako. Ini ndinoshandisa banga kugadzirawo kune vanoda kugadzirwawo rukawo. Ndinoshandisa mhuka dzakasiyana siyana. Ndinoshandisa muramba, ndinoshandisa nzou, ndinoshandisa nhimba, ndinoshandisa nyoka, ndinoshandisa mbira. Saka mhuka idzo dzandoshandisa idzo ndo mhuka dzandoshandisa kuti ndakaishandisa pamukadzi wako. Kana inga iri nzou unogona kutambura wakasangana nemudzimai wandakagadzira, ndakashandisa nzou yokuti unongochirira mudumbu uku uchivita sei uchimhanya. Kana uri muramba unotamba nhova. Kutamba nhova kokuti unongochisa makumbo ako mumvura uchinzwa kutsva. Kana iri nhimba ndinozvimbisa dumbu kuti wakasangana nemudzimai wandakagadzira unozvimba dumbu. Kana zviri zvokuti ndakushandisira runyoka ndorokuti unosumuka uchibva pawabva kusangana nemudzimai wandagadzira aufambe chinhambo chakati rebei, unobva watongofa. Kana zviri zvokuti ndiri kuda kugadzira uri webanga ndo unokuti munopaikirana, munobatana zvokuti hamubvisani, munowanikidzwa muri papi? Muri ipapo. Ndo type rukawo. Asi kana wakambosangana nemukadzi womunhu, murume wacho akauya, nyange wati waenda, ndinoita zvokuti ndogadzira mudzimai, iwe watoenda kare, zvokuti unoteerwa nezvandinotuma, zvosvika zvokuzvimbisa matumbu. Ndine pamuenzaniso wakafanana nepamutorashanga. Kana makambonzwa kuti kune varume 17 vabhadhara murume, vaenda vachibhadhara pamurume kuti varonowe. Varume 17 ivavo vakauya mudare muridzi womukadzi anga ari kunze kunana South. Ndobva ndamugadzirira rukawo wokutera, unonzi wokutera kana kuti wokutera anenge akatora kare mudzimai. Pakabuda varume 17 vamukanzwawo kana makasvinzwawo vakazvimba matumbu. Ndiwo ndoshandisa, ndio mushonga ndoshandisa pakuchengetedza madzimai. Alright. Tiri panyaya iyoyi sekuru yekugadzira. Pane vanoti isu tinochera goridhe. Muchishona vanoti takavharwa manza. Tiri kuchera asi hatisi kubata. Munovabatsira sei? Yemukute goridhe yamutaurai. Tine chivanhu chekuti mumwe nemumwe ane madzinza ake. Ndinokuita kuti ukumbirire madzinza ako. Wakumbirira madzinza ako tiri pamwe chete, ndokupa mafembo andiri kutuma kuenda nawo pauri kukodobora, pauri kuchera. Mafembo iwayo ndinomakumbirira wosvika womaisa pauri kuchera. Wamaisa pauri kuchera, ndinetaura nedzinza rako, ndotaura nevaridzi vesango, ndotaura nedzinza rekwawakaberekwa, tokumbirira tokwanisa kuvhura mukute. Alright. Regai ndibvunze mubvunzo sekuru, zvimwe uchava kugumisa. Kune vanoti ini ndakapomerwa mhosva yandisina kupara. Zvakazoita kuti ndipinzwe muchitorongo. Hama dzacho ndo vanenge vari panze. Asi vane shungu kwazvo dzekuti nyaya idzi dzivhenekwe, dzibude pachena kuti mukomana haana mhosva yakaparamura. Regai titi vari mumatorongo munovabatsira sei? Regai titi vasina mhosva dzavakapara. Kana uchinge wakavharirirwa usina mhosva yakapara, unozva unesiya. Paunoda kutoronga hautakure mbatya dzako,
unosiya kana bhutsu dzako. Saka ipapo tinebatsirana pakuti unouya vanenge vasara kunze vanouya nehembe yake imwe chete ndoigadzira. Ndaigadzira ndine zvandinotuma kutera mukomana anenge ari mukati, kana angari amai kana angari vari mukati, ndogadzira votera kupi kwavanenge vari. Ndizvo zvandinoita. Alright. Tichigumisa chirongwa sekuru, ndeapi mashoko amungada kutumirawo kune vari kuona video ino? Mashoko andinotaura kumhuri yeZimbabwe ndiye kuti kune vane matambudziko avanoti vafamba nawo kusvika muzvipatara, vaendawo kana kuwangerengere kuno vane kwete kwedza musoro wavanoti mapositori, zvisiri kupera kana kuti madzinza akabata-bata. Zvizhinji zvacho ndinoti aiwa vanokwanisa kusvikawo pandiri ndomboedza kuvayambudza. Touya kune vane zvirwere zvakafanana nakenza zvokuti ane ronda risiri kupora. Izvozvo ndinoti vazukuru hazvisi zvinhu zvingatambudze kuti ungasvika kana kunochekwa kana kunodimburwa kana gumbo kana chii. Unokwanisa kuuya kwandiri ndinokurapa wopora. Alright sekuru. Ko vanenge vachida kukubatai vanokubatai sei uye munowanikwa kupi? Vanenge vachida kundibata vanoshandisa namba dzinobuda pachivhitivhiti apo. Inini ndinowanikwa kuchitungwiza paziko patollgate. Vakakwira mutauni munodzikira patollgate ndo pamunotorwa ipapo patollgate. Tinotenda sekuru nenguva yenyu yatanga tinemi nhasi. Anokuoneka nemufaro pano paChibanda Media. Mukomana anonzi Director Tabs. Mwane zuva rakanaka.